Saka vari kuti yapamberi pamambo kundipe pfuma yangu kubva ndichidesera kuti kudini mwana wangu wadinaye. Atezvara tipenda utizwe. I'm sorry dad. Mkuwasha wangu ane vana vaviri nemwana wangu. Ane vana vaviri kudaro. Haana chaakandipa. Mashure mezvo akaramba mwana wangu ndigere naye hapana chaari kukwanisa kana kubatsira vana kana kuita sei. Asati atera kana kuti azombundiudza kuti pane dambudziko rakaita sei. Mwana wangu akabva mushure mekunge anzi maziso angu akatsvuka roho. Panapa ndinogona kukuuraya. Ndambomira ipa. Mkuwasha. Wanzi kama sakata wana Atezvara. Masu maviri chekupindura tizi. Ya iri nyaya yepfuma. Pfuma ndiri kuiziva. Right. Ndagara ndiri kunzira, ndagara ndiri kugadzira. Ndikwanise kuvapa chinhu zvangu. Ndei pamwe pacho. Pamwe pacho panyaya yemudzimai. Mudzimai hangu apachangu handichakwanisa kugara. Alright. Makorokota. Nauyo. Imboivhurai. Napana chekutaura. Ndikuona kunge nyaya dzaita 2 in 1. Pane nyaya yekuti pfuma ndizo Tezvara nokuti ujekese kuti mudzimai uchiri kuda here kana kuti hausi kuda. Mukadzi anokodzero yekukwira dare yacho kuti murume kuti uyatijekeserani. Handindiro? Saka inyangani mbiri. Saka imimi munofanira kungomira nenyu yamuri kubvunza sozvino pamaita kuti uda pfuma yangu. Singazivi makurukota togona kubatsirana. Tichiwedzera anoda kujekeserwa apa mukadzi. Imi manzi munomira pachichete papfuma yenyu, kuna kuti takumira panyaya yepfuma. Uyo abvuma kwa? Abvuma. Changamiri. Takuisiya kwamburisa manyanga. Mambo wasati vataura regai ndijekesere kuna baba neMkuwasha kuti zvataura negorokota zvikuta kuti nyaya dzamangarwa dzapfekana dziri mbiri tiri kudzingidza tsuro chete. Tsuro yekudzingidzwa nedare yenyaya yepfuma. Kuseri kwacho kutsuro inenge mhembwe yekujekeserana yanzi munozokwira dare endesei munochangamira mama isanga. Nandaiteturira kudhara. Ndangoti vajekero. Mkuwasha manzi wazataura Tezvara. Anzi ndinoda pfuma yangu ndikuda kuMkuwasha. Haana chaakambobvira abvisa. Pazvinzwa. Chii chawakamboendesa ngowati wagara nemudzimai ndazwa kuti pakaita vana vaviri. Mukuisa vana vaviri zvava kuti nguva yange yatoreba. Chawakamboendesa kuna Tezvara kuti rega ndinoti ndizikane kuti ndiri Mukuwashawo chii chawakamboendesa. Hakuna kana takamboenda. Ndiwe here wakatanga kukanganisa mwana uyu. Kana kuti wakamuona akakanganiswa kana. Angasina mubvira mbororo. Amai vari kupi? Vari muno. Ngavawe. Amai, mapfumo. Tagwirewo cheya. Simudzai cheya makorokota muise kusaida. Maprisa. Tobvayo ku. Amai vasigara pasi Mukuwasha haana kuramba zvake. Ari ndandiri munzira. Asi nguva ndo yanga yareba kuti ndiri kutsvaga pfuma kuti iende. Asi nguva ndo yanga yareba. Saka ari ndiye akakanganisa mwana kubva pakutanga panoda kusungirwa. Wakambonzwa nyaya yezvisungirwa here Endu? Panogezwa zvisungirwa. Zvekusungira kana uriwe ndiwakanganisa mwana wevanhu. Zvisungirwa zvatinoda zvinoti izvo. Mbudzi kana muri kudare ramabonde kuti toda mbudzi 4. Mbudzi 4 kana usina mbobvira wabvisa zvinodiwa. Pozodiwa gumbezi rababa. Kozouya machira amai agara anodiwa. Amai munoda machira mamitazi mangani kuti munotengerwa neMukuwasha wenyu. Ngamwa kuti ndinoda majavha ekumasowe. Amunoda ine munoda kuti Mukuwasha ngazotenga munoda mamitazi mangani. Moti uta nerudzi rwejini.
anosiyana mamiters mwanotara anoda atirambidza asi tine guideline atinoziva kuti machira afanirandidza mamiters akati amunofungidzira kuti mimi ndoda machira kukwasa bhazira ibatanyora pano ndoda mamiters mangani pamusoro wechangamiri ina ndiri kufunga kuti panyaya yemachira vakandipa iri mari ndonotenga ndega ndoda zvakanaka toda kuti takadaziya machiri mamiters ndoda 12 meters iseva 15 meters kazhinji ma 20 meters 25 meters ndechinoita pa 15 meters saka 15 zake 15 meters kumari yekusonesa jira mari yekusonesa ndoda 50 ndatuwa 40 kugumbeze baba munoda mari iri kupfisa gumbeze reni 40 tidakuwa 20 gumbeze emari anozoda mombe masungiro inodiwa pasosungirwa inofamba zvakadaro mombe masungiro inodiwa kuti ipapo ndokuti zvisungirwa izvi mbudzi 4 machira 50 meters negumbeze ne$20 yegumbeze nemombe yemasungiro ndo zvinoti zvisungirwa izvi tadaro ndanzwa kuti makaita vana vangati avana 2 zvara kuti imombe mbiri dzedaro taradze kumara vana ivavo adai kunzimba yakupara asisi mese unozovana kusamure dzedanga kati panozodiwa mombe yekupedzisira yeumai yekuti wakaberekerwa vana yeumai zvadaro ndopfuma yekuti vana atezvara vavo zaita mombe ngatisekererani sandozvikudiwa izvo chete paudoya mombe ina 4 dzatataura yeumai dzedanga nemasungiro nezvataura zvekuti ndozvikudiwa zvinoyarini zvinizvo ndikozoona atezvara vati kuyadai varoda zvinhu zvavo zvinoyarini zvinizvo kana chifungo wangu kwandokwanisa kuwana nematsvagiro angu atingi muna April andokwanisa kuwana zvese April hatigone because kana vatokwira kudazvaro vakuda zvinhu zvavo April kune kunze kwachina ragore rinouya kwareva hazvikwanisike zvinhu izvozvo ingoti iganga tibva tatongoziva kuti tikuda kuti zvinhu izvo vada kupiwa zvinhu zvavo iwo ndounoziva kuti pane zvondataura izvo kana ari munhu anoziva kuti ndakaberekerwa vana mamwe fana kusvondo inovaitwa nemombe mbiri kana kuti mazuva akandikwa nezvakati nezvizvi nezvizvi asi zvimwe zvacho ndozvichikumbira kuti kana kunze kwachena because makabereka vana zvikutonga tsika nemagariro echivanhu iwo ndounoziva kuti pane zvese zvamataura mamwe izvizvi ndikuya na handizochema kuti zvasara kana kunze kwachena zvinozviga ndozvapo saka chitiudza kuti iwewe pane zvese zvatataura neuwandu hwazvo mambo ndipewo mazuva akati kuya nezvizvi ndichizochema kuti izvi wezvi ndinozopedzisa tobva tanyora kubhuku izvi zvemasungiro atiri paDisemba inoenda kupedza kufamba zvandokwanisa kuzibhadhara panguva ino zvese zvamasungiro tiri munani regai timupe December because November aroorwe November tinda kuti vane urorwa izvo muna November pane zviro zvinoitika kuti muna November amaenda akukombesa kuti November dada tisiti zvinhu zvine November because angati zvisungirwa zvese zvinonzi zvisungirwa mombe masungiro inenge iripo mbudzi machira zvitozobva zvauya atizochema hake kuti ndaichikumbira pataura zvinhu izvozvo sandakukumbira kuti November October ndowatina yeye sandaifunga kuti December wataura kusukurefu isai first week ya December zvinizvo zvousingani zvichauya nezvisungirwa isai first week ya December zvisungirwa zvouya mombe yemasungiro machira ausvika kuti machira achadhura mazuva ano pa 50 meters dzataurwa jira rinoita $2 $30 gumbeze ma $30 zvinizvo zvezvinogwa kubva mauya nazvo nemombe muzochema zvamunokutaura kuti ndakusikumbira izvi panopera 2-3 months akupinda April muendesa mombe dzavo mobva mapedza takadaro tachigarisana kuti vanhu vakagara pamwe chete tinofambidzana iri pane mhuri iri pa tinozvika
baba mubva madzorwa mari nedari munobva mapiwa manje mari yedari toda kuti muzoipiwa imisvondo inouya panopera 2 weeks muchidzore chandakuda chiti pazvinhu zvese ndoda kuti mari yedari ngaitange yauya panopera titsvaga mari yedari wodzorera nati zvakunzika zvimwe zvese zvitarisira kuti yatisema wakangodaro tapedza baba shoko ringere kupedzisira ndiri kukurumbira kudaro pane tindoro zamati ndinosimudzwa nyama muchapiwa iyoyo yamusungwa ndauda andisumudza kaviri ndichiuya kudare kuno ndichibva kudongosha munogara kuti padongosha makasenza mari kubva kudombo kaviri kamaita ndiyakune nekudzokera makasenza mari ndashandisa 8 liters 8 liters mune mota ndokwakunodzokera izvozvi ndikwatozodzokerera vausika kuripo pane chikumbiro kana chichemo chaiswa naatezvana hanzi hazvina mhosva ndagamuchira zvese zvaataura kuti muna December nesizodai asi kuda kudzokera kudombosa ndani chikumbira kutsoka ndekuni chifiwo yandasenzesa asati vanditsvagirewo zvaunokwanisa kuti anda kuti vadzokera tezvara vangu zvinoita kuti ukama hwenye hurambo huripo andacha chichemo chokukumbira ndoda kudzokera noti kuri mari yandinokwanisa yandinowana vanhu vawedzera $20. ndakukumbira chiwedzera $5 ndozati vakazomanikidza nevainayo wetilisa kwana 10 meters vanotiravhira zvakanaka zvinoita kuti vanova nemufaro zvinoita kuti mhuri dzenyu dzamakaita dzinogara zvakanaka ndaingokumbirisa kuwedzera $5 then yavataura sezvamboona mukwasha padzira $10 kana zvakangorongeka ndozvinoita kuti mwari akombore nekuropafadza ingobvisa izvozvo $10 ne25 voisa fiwo yavo vobva vadzokera ndakada zvinenge zvaita amai shoko renye kupedzisira pamusoro ichangamiri inini shoko rangu rikupedzisira naindira kuti aiwa zvatava zvatongwa ndidarita zvinoizwa ita gutsikwa kana da kuti ataure ega mukwasha pamberi pedare kuti vana ava ndevake here zveshuwa kana kuti ane kumwe kupokana mukati make azva zvakanaka manoda kwenguva platambotsika itimboita yepfuma yakwirirwa naneni napezvaa zvida vanhu vanoda kuzodzokera kune upenyu atizive saka tatiga itimboita yepfuma yambouya tozvichitanga kutaura zvinhu zvozvo zvoti vana ndevake vazodii dzatimbozvisiya inogomutsoro dzisanganisa nyaya dzacho panozvika dzisanganisa tikaitimbopeedza iyi yakwirirwa kukwasha kuti ndoda pfuma yangu chete aiwa ndasingada hangu mashoko akawanda changamira yaida ngoti angoti hongu kana kwete pane zvinhu ndikaitimbokwasiya tambizeni mari kana iripo mupurisa wabva vatongopiwa vachingonosaini maverenga pamusoro nyaya yedu yanga iri pakati pageorge mapfumo naandrew chauripo Andrew ari mukwasha wamapfumo dare